Zokoroza. Pansuri chakani. Rakira nyasha mafundo utakati nanga mbava. Wanzi wakachama, wanzi wakachama mbava. Right, ya tuka maura antupa kwa yuju uitanga. Pansuri chakani. Murumoyo anomumbedza dzipamba pavo. Saka mombe dzinochinikwa kadzisambo kuna nomukwasha wake. Saka mukwasha wake akaiti muzimvuru lomoni. Mombe dzikazodzivhura musechini. Saka mombe dzedza dzinozowanika musechina wachina wedu. Saka zvadaro vakazouyawo timu yekumba kwavo ndobva vatiita ndizvonzi tinyereretu kuti mombe dzikafamba sei padatsanangurira. Saka zvadaro iye ngari makwasha wakewo makwasha wake ndobvatanza ano inini nyaya yendapinda nayo kumapurisa. Saka inini ndichataura umbochi hwenyaya yekuba kushaka kumono kumapurisa. Saka takudzika tikapinda mutere mukwasha wake takudzika ndoti ko zvimwe zvake kuti tiende kwaSabhuku mundoziisa Sabhuku zviripo. Tikanza ano hatitakuenda kumapurisa tosikudziwa tichiona Sabhuku patangopinda kuenda muzuru. Tikasvika kuma8 kumapurisa takubvunza ngamira sei tichitsanangura isu ndikanzi nomurumoyo Bramoni iye tsano wacho achitaura kuti wachinyererera mufiti Bramoni. Saka zvese izvo zvichinyorwa. Saka tikapedza takungoti mumwe achipinda achisara 1 mumwe achidzoka mumwe iwo achikangosara vari vegani tichitonzi hombo iwo vachinzi izvo suspect vachitaura kuti chinyererani namusodzi mukwasha wavo. Saka zvadaro tikapedza tikatanga kuma8 9 10 11 4 to 1 dzeusiku ndopatikazodzwa kufunda. Musei mande makuseni ndikatotanga takufunda tikundomusha mumwe shamwari yangu. Musei mande makuseni pataenda kutsvaga mombe. Mombe dzedzi tikazonzwa information kuside video titonzi mombe dzedzi dzikuoneka kuti dzikuoneka kuti tinobaiwa tatisina nokupita tikatobvunzawo futi. Ndopatatenderera tatishaya mombe dzedzi musei mande asi information tatainzwa. Patadzoka kumba ndozvanzi no pana kupauya jogonya pana pamupurisa womuvhireji. Tikanzi atove pana patanzi zvanzi mangwana mudiwa kumapurisa. Kati zvipi zvakati kuti titangaenda kuside ground kwasati tatanga. Tikanzi ndatoita mwana chindisire mvura ndigezi imi tiende pana pamapurisa ndizvo zvikaita mubva. Saka zvadaro adzimai angu akaenda kundovabvunza ndozvanzi kutauya tanzwa kuti vanhu wadiwa kuti mapurisa. Tikanzi no inoenda foni natsana vatanzi zvanzi ende kundotsvaga munhu kana matsvaga mombe mudzoka moenda kumapurisa. Zvinenge zvineiwo makusina ina vandatsvaga kuti vakomana vavo ndovangendinawe vandingambokumbira vere vandapinda mudzira nemufana wangu zuva rere tikazoenda tiri 5 taenda tadzwana mombe pabari makuseni tadzwana mombe dzedzi tike titonaye murume patatoita mombe tadzwana titese pandafonera muringani Sabhuku kuti tasane mombe tatese tadzwana zvinonzi chinyererenda mombe enda nombe dzodzo mbavha dzenu mombe dzodzo dzinomhepa. Vandakufonera vamwe wangwari kumba ndakuvafonera ndakakai foni dzichiramba vandazifonera vadzime vangu amadzinga ndobvawadaira foni ndikati tsano ndatese mombe tadzwana kuti tsano ndikati tadzwana kunonzi babari zvakakuya. Saka murumoyo pataitsvaga mombe dzachina ipapo aita ndizvanza mukwasha wangu musiya iwowo. Saka initotsvaga mombe nenhauti musiya iwowo yavo iri pakuti murumoyo akavokanganisa kuisa mazwi utiwoimba shure mombe dzavangavhura dzakasira mukwasha wake dzashaika dzazobvuma munhu wakabatira mukwasha wake ndizvo zvaticho ndoba nenyaya ndiyana uya pauri usati wafunde mombe madzowani imesi wakazoita sei vanhu vamubvunzo wavo nanga mubvunzo ozotaura pfungwa dzavo tawana mombe isiri kutsvaga chiri tinanga chiri taitawana mombe kuti mombe inoone daitotsvaga mombe ndatiwadziwana
teresa wawana munhu wakazoita sei? Tawana mombe takadzokera zvakare kumapurisa kunowakunde kwakatakapiwa ndinozo takasvika takataura navo takombe dzeita dzita sei tazwa kumbavha unenge totori nayo aiwa ndati mapedza mombe dzavo wakazodzoka iri kumbavha chinokumbira ruregerero kuti shamwani wona wanga wako kusviba nzi ndiwe wakadai but mombe dzadzanyi zvadzo dzadzadzokera kwadzakabva. totenda nyaya iri apa nyaya yekuti inini handina kana iwe wakazoenda here kumunhu anomunhu wamamutisa ndiri mhakapa vamaona zveshuwa kuti munhu haisi mbavha imombe dzadzi munhu weti kudzokera kwadzakadese kwadzakabva makazoenda here kumunhu uyu? inini ndakamiti naye chimomuna dzinovhurirwa kuseni dzoenda dzozotsvagwa manheru uyo akanzi avhurire chete mimotsvaganda ndokwakabva shaika chi mombe ndokwari kunzi mimi uyo akabatsira kutsvaga mombe dzenyu madzoka chichamakazei patikawenza kutsanangura mangwangu ndikakuti Inakudza vanhu vese vanoda kukudza zvekuita ava nesa vakwanisa kunongedzera kuti aiwa apa pana nyaya inge iripoine kuti ashamari mtumwa wandinawo hausiwo shure hako ande kumapurisa kuti amombe tadzaona mumbi yangu nyange makaenda uyo akachiexpecta ndisiri ndakamunanga wangu ndiakauya kusoti mombe dzangu dzikuti zvavakabvunzana ipapo aripo pano aita polisi kuze mombe ndiani ndiyaipapo pane pamwe here imi baba pamukambo kuise suspect yatizinga pane pamwe here pane zvinhu zvamukamboshaya zvinokwanisa kulinkai kune uyu kuti imbava musati mamisa paususpect ina ndina linge dziyo yekuti handinaiyaaiaa iwe zvakatiudzia mombe dzangu zvakanongedzera kuti ndemba wakati anyeza yodare so anganizomunga patia ungozisira wapana ndakatakurwa kufunda ndokadzauya vandazisiya mumaoko manate kwasha wangu wakachitapo ndokwauya vakadzisiya mumaoko manate ndisati ndavaka ndakati ndichauya tozoona iwe wakakona ndikuvhura munhu ikosho hovi arikuti vakomana tikapedze nguva ngatikumbirane neregiro aitingiaisha ozi tikatenderereka ndatoona nyaya yakarebesa mombe dzakabva kure dzasati dzasvika maoko maava handiti dzadzaiswa mumaoko masekuru dzaifanwa kuenda kwadzaenda dzaifanwa kuenda kudakadzasvika pamusha asi huma yange isati yaenda tatakamirira kutedzera wangu kuti atanga abhadhira munhu yake yehumai yangu ndochizwa ndosuma kuna atezva kasaiwangu one day haisi 1 day 4 days saka naikuru anofanwa kuperekera vanhu saka panotoenganisa inini magarisana yanoita nomurume uyu ndati panapa ndipakemba ndipapakati wanzwa mubvunzo wangu mati anofanira kukumbira tegeri ndiuyo anofanira kukumbira tegeri totiwatobisa ozoya mombe aifanwa kuzoona dziripo zvaaida kuti zvisadziswe saka akasirwongo kuti mombe ngadzirizipa zirapa saka avo kana variwa kukumbira regera ndondofanire nyaya yakaoma iwewe ndiri baba mhuri dzako kana uri pamusha
uri baba ndite pfungwa dzevana vako dzakasiyana siyana. Pakaitika chiitiko ichi, vamwe vana vako iwewe vakataura mashoko asiriwo kuna next door wako. Iwe ndobva zvapinda munzeve mako kuti next door wangu anzi baba. Sababa vaifanira kusumuka kuenda kuna munhu. Shamwari, zvakataurika zvakati zvaitaurika pamusoro pako pandikukurire. Atiwa unogona kuita zvinhu izvozvo. Saka uyu manje wamuona akwira danho achida kutsvaga kuona kuti ndiani romwe here uyu murume uyu kuti mumuti vhuramomo ndingadza magara zvakati dai mamusina kugara naye zvakanaka handifunge kuti ungambomuti vhuramomo dzaiswera mutambo kuedza kuva musoro wako but nyaya ndatingaitetemera nyaya yekuti makamuzoiswa kunge mapurisa namapirangatabirwa chii atitazokunyerana baba ungana aenda mapurisa aenda kwamangana indaita sei kashaya munhu dzamunomuda upi uyu vese wanye iyei nditi kana mapurisa paaitora uyu vaitomubvunza statement kani uyu tiwe titaure kwamudzi vako pasei mbe dziri kupi ndakuvabatawazvikudza munyaya ozikudza nyaya mombe dzichaiwa dzakaita kaindakabvunza kuti dzavhurwa nani kana dzavhurwa nachinyerera wapuwa mvumo yekudzivhura here zvikanzi aiwa vanopuwa pamusoro mapurisa nekunza yasitting course chekudzirwa kudai mugara mukati mevanhu kudai mukati machayanoziya vapuwa mvumo amuudzawo mbudzi zvaranasi ubatire mbudzi vanaa aite huru ndikati vapuwa mvumo yekuvhura mombe kanzi aiva vanopuwa dzanga dzakusundwa here aiva dzasiri kuchengetwa ko zvino zvadzazoshayiwa saka dzafamba sei ndikatireganiuye pedyo ndinzwi pandaya pedyo pandabvunza vachinyerere makavhura mombe here mamapuwa mvumo yekuvhura kanzi aiwa ko zvino zvamazozivhura dzichifanira kuti dzichengetwa mama ndidzidzitarisawo wakati handina kudzitarisa saka taiti tikabvunza ava vaitaurawo zvakasiyanawo nenyaya kwakuti ava pamvumo adzimai vacho vakataurawo zvinoteta vakataurawo zvinoteta saka inandakutofungota zvino kuda pamwetezo rawangu ndeyafundiro raundi nekuti ndakambounza ino ndikashayika mashayikiro angaita dzimwe nhatu saka zvopandaka zvindikata ino zvamuita zvinhu zvakasiyana kana kaitiisenda paramhosva kana kunongedza munhu ngatimboendeyo panoyokutemotitsanangure nyaya ini kuziisa kuti pane mondo dzanyararayo ndobva tazoenda wakasvika wakatiti mune vari kunongedza ndikatava hana munhu andiri kunongedza asi imbocherechedzawo pakati pedu kana pane wamazona ane mhosva mozobata henyu pakanonoka kufunga vakuru mari pfungwa dzangu dziri kuti mombe dzashayika nhasi panofanira kuitwa 4-5 days mombe idzo dzichitsvaga nditika ndakuonekwa kuti dziri papi kuti mombe nato hadzisi mombe dzokutamba nadzo right pa5 days vaifanira kuwanika mari dzavo kana mari dzavo dzazoshayika ndopakuda mapurisa kuti vapindire but mimi hamuna kumbotora nguva yekutsvaga vanhu vanongoti mombe dzichishayika vatotanga kunzopambisa zvemapurisa pakutotadzisa vanhu vacho kundotsvaga mombe futi idzodzo vachidzoa mudiwa kumapurisa zvinova zvisirizvo ezvinozvi mombe dziri kungofamba and mombe inoziva kwayakabva asi mukuona kuti dzaa dziri murutu yokuenda kumusha kwadzo but zvaita manje kuti musha wenyu wako iwe nowako mutadze kugara zvakadii zvakanaka vakanonoka kufunga aifanira kupiwa mazuva okutsvaga chinhu ndichionekwa kuti chiri papi chinhu chakanyanya kutibata changamira ndechekuti mashayikiro akaita munhu yekutanga ndo mashayikiro akaita munhu iyi
zvinototi China, Friday, Saturday, Sunday nechifondo patakazaa tingapomera nemhosva. Inini maonero angu zvakanaka kutamba haana chaakatadza because haana kusungisa munhu. Mutemo unotaura kuti panguva yashaya chinhu panguva iyoyo unoenda papolisi wozivisa kuitira kuti pachinhu ichocho because paunozoenda unozoenda chimhangara after 4 days unozobvunzwa nzomba uri pachapta chinerimo ndekuti mukoma wangu zvakaitika ndezvewewe kuti uyo ari kuzoti uyo ndaida kuti uyo abudise kuti akanongedzwe pamakaita mupolisi uyo makati uyo here ndiye akapa umombe kana kuti polisi ndiyo yakazoona kuti pautatu hwenyu ane mhosva ndouyo. Mapurisa akati pari zvino hatina vatupa mhosva kungotora ndinotaura zvako mombe dzakashakwa sei pamashikiro avo ndinotaura zvako mombe dzavazazowanika apa problem iripo ngatipedze nyaya ngatisendotsvakurana nyaya imafungira amwe ndikuti ukaona munhu uchivhunduka pane zvimwe zvezvazviita uyu murume akavhunduka nokuti mombe kuchangana akanga ari right nokuti in time pane zvinoita kuti zvingapapana kuti in time ndoro akanga rine basa akaziva in time nokuti akanga ane list kusira munyika ndikukumbira baba iyi nyaya izirese asi nyaya kana maneighbors vanovanikwa kuti neighbors saka mimi musadza kuda kuti amashii wakuri neighbors akutinza kuti iwewe ndowomisa mapurisa ndinoda kubva ndati unomoyo akadare kozi chinangwa chakanga kakupisa iwewe amasamba kuti ndaana hosha umbisa pavanhu pane andigona umoripisa vanhu hapana nyaya andingaripisire vanhu ndei kuti mombe dzawanikwa nokuti wangaumisa pamujinga kuti ndiake uyu ndiakanga aisa munhu pamujinga kuti angashaya mombe dzake aitiba pakati penguva vaiva uye angaboita suspend kamoni ndiakisa mombe suspend ndinoti tuiwe pamusevetenganyika isusu patinoenda kumapurisa vaitobvunzwa wari vadii mapurisa anobvunza mese munobvunza kudai mombe dzikasishaini mese munobvunza imboeregere kuti tineite kuti igoroga zvakanaka pfugama changu ndinotitepo ndinotopfugama kumbira regere hoshi ndamugara zvakanaka modera munhu waita wazvizwa ugare zvakanaka iwe shamari boston vamuseketikwaiti marebhati Saya itu